Records. TV yesimu reality ai iwafuwe. Zimbabwe ndichiriko kuWhite Cliff kwatiri kunzwa dambudziko rinotyisa rekuti vana vari kurumwa nezvidhoma. Vana vari kumanifesta vachitaura zvakasiyana siyana pamba panapa pane zvinovhundutsa zvinotyisa. Pari kunzi pari kuonekwa ropa painzi paionekwa mazai eh, angori pamba pari kunzwika kunzi pane voice inobuda ichitaura pasi. Zvinhu zvinoshamisa. Eh, ndabva ndasangana namai madzimai vari panapa vada kuti vatsanangurewo eh, maonero avari kuitawo dambudziko nezvavangangoda kungoudzawo mhuri yeZimbabwe because variko vamwe amai mangwana ndakuzokudaidzai panapa munoziva kuti mhuri yeZimbabwe patinenge tichiita nyaya idzi dzakasiyana siyana zvinhu zvekuti vanhu vasati vambozviona saka asi vanofunga kuti hazviko asi zvinhu zviriko saka vakangonzwa amai vachitaura chete unofunga kuti maybe eh, ndezvekunyepa but imi ka ndabva ndasanganawo nemuri panapa munobatsira kuti mungaudzewo mhuri yeZimbabwe zvamukusangana nazvo panapa kuti zviri kufambawo sei muri kuvabatsirawo sei. Ya ichocho ichokwadi e, ndingangoti vanhu ava zveshuwa vakauya kumba kwangu nezuro nezuro ndikambobuda ndikaenda kutauni pandakafonerwa ndiri kutauni ichinzi kumba kwenyu kwauya vanhu ndobva ndadzoka ndikasvika ndikavaona vakagara saka ivo kutotaura kwavo vaitoti vatiza kuno kunoti vana vanga vatoneta nekuita se nekudonha saka ndobva ndati hauraiti chiregai ndipfeke nguo yangu ndobva ndapfeka ndaenda pakirawa ndobva ndatovabatsira saka ndikatovabatsira vana vaitofara vachitotamba nditoti a imi kutaura chokwadi here imi kuti ndozviri kuitika ndobva vatoti a ichokwadi madzimai inhau yekutoti panapa pa ndo first time yekuti pandasvika pano nekwese kwandinomboenda zvinoto vana vanenge vachitongodonha saka ndabva nopa munamato uyu musikana mudiki uyu anoona zvinhu achiona ndiye akamboita nga adonhedzwa ndobva ndamutora ndobva ndaenda naye pamunamato ndobva zvatongopera hapana chikamboitika akangoita seangopushwa kudai saka pakabva pazongofonera vamwe pasta ndo vakaziva kuita munamato nemwi munamato ndikazovapo nezuro ndobva vauya vachiita panapa saka ivo vanotaura vachiti kubva nezuro aiwa tarara zvakanaka tikatobikawo chikafu takadya kusvikawo nhasi makuseni makuseni ndopavazomhanya kumupa kwachiti mwana adonha saka kudonha kwaita vanga vachiti nhasi adonha katatu ndizvo handiti mm. eh, vachiti nhasi mwana adonha ka3 saka ini ndopandazotiwo regai ndiite sei ndiuye ndione kuti mwana uya ari sei nokuti ndandine vamwe vanhu vandandiri kubatsira saka chandongodawo kungotaurawo ndchekungotiwo e, kune vamwewo vanokwanisawo kureva kuti ini handiti handizviti ndiri mugoni ndechingodawo kungotiwo kana kune vamwewo vanenge vachibatsira chingobatsirana kuitira kuti nhau ifambe zvakaita sei zvakanaka nokuti chako wega mukondo wesadza. Ah, ndizvozvo saka dambudziko asi sokuona kwenyu dambudziko ringave riri rei rikukonzesa kuti vana vadonhe vana vaone zvinhu zvavari kuona izvo? Ah, inini ndikungoona chete pane nhau yekushereketa kana kuti nhau yehurombwa hwakabatwa. Horaiti ungave hwakabatwa nemadzitateguru here kana kuti? Zvazvinoita ndezvekuti mudzinza mune zvinenge zvirimo e, kune, kune vakuru vane eh, vakuru vanosiya vanenge vanokubata ukoko vanoita kuzoto kana mhepo dziye dzasumudzwa ikokoko vemunharaunda mhepo yekumusha kwangu yakasumudzwa inini vemunharaundawo vanongopindirawo saka mhepo inenge ichingoita sei ichingofamba yakadaro. Vari kuti zvinobuda zviri zvekuti maybe vanenge zvane connection nevamwe vemunharaundawo vanenge vaku vakungopindirawo asi nyaya ihombe inenge ichibva kudzinza uko kwavo uku ndo kunenge kune nhau saka ndomaonero wangu andiye ndichizviitawo. Alright, alright. Mune Zimbabwe eh, ndina mai madzimai panapa vari kutsanangurawo maonero avari kuita dambudziko kuti zvinogona kudaro zvine hurombwa huripo saka vari kuti kana pachinge painewo vamwe vanokwanisa kuti tibatsirane pamwe chete eh, tikunde dambudziko iri eh, ngavabatike ngavabate namba ndofunga namba dzamama ndodzipa screen dzedziya ngavabatike then tobva tangobatana pamwe chete semhuri imwe chete aiwa ndoda kukutendai amai nenguva yenyu and eh, ndinoramba ndichingokumbira kuti murambe muchingobatsirana pamwe chete nemhuri so that eh, dambudziko rinosiya vana nekuti vana vadiki havana chavanoziva eh, kune zvakaitika kudhara ikokoko tinokutendai amai. Aiwa neniwo ndinotenda. Mhuri yeZimbabwe we thank you. Right.